Kwakaipa kulendi, kwakaipa kumusha, kwakaipa. Vari kurwa, vari kutatsurana, vanenge vasingachadi kuti zvinhu zvibhakira zvavari kurovana izvo. Kana paine anenge akaonawo mumwe achirohwa nechepamuromo chaicho chaicho, ogozvibudisa kana kutumira kuvanhu. Vanofanira kubvuma kufambirana nenguva. Takambenge tichiti kana uchida kufonerwa paya, waitoenda kumba kwamai Nhingi, kunyange muchirungu chaimo waienda kumba kwamai Nhingi, womanya wondosvika wombotukwa. Iwo usachamurega achiuya kuzodairira foni yake munomu, kupinda nemadhaka mumba kudai, hakunoti mumba makakorobwa umu. Tikabva ipapo tikaenda kumacall box, uchidanwa uri mumba wakazvigarira, wobva wanzi endai munodana Nhingi, zvindokumbirawo minde panhamba yakati yakati, house namba yakati, muti Nhingi auye pafoni na12 o'clock. Wobva waenda woudzwa uye wagarira foni yako na12 yoringa wotaura. Tikabvapo tikapinda muma cellphone. Macellphone aya takatanga ari macontract lines, achidhura uchibhadhara kupera kwomwedzi. Zvikabvapo kwakusina ma-SMS. Tikabvapo tikarova nawo tikapinda ma-SMS. Iteknoloji iri kungoramba ichiuya ichingokwira. Kusvika patiri nhasi taakuna na WhatsApp, YouTube, TikTok, haiwavo mana Phoenix, tichingoenda zvichatouya zvimwe. Saka ivo vakati zvakauya zvacho vari kuda kuzvibvisa. Vajaira kuramba vasina development. Ndio inonzi development iyoyo. Instead vanotofana kugadzira madhata risadhura sezvavari kudhurisa madhurisiro ari kuita kumusha ayaya. Vachidhura vanofana kutoisa wifi pese pese, because kuchatouya imwe isiri wifi inenge ichingowanikwa nomunhu wese. Saka hapana zvavari kuita, vari kutya zvachose, but hazvina zvazvinoreva. Vanhu vanoramba vachitongorarama neupenyu huripo nguva iyoyo. Amene wakaisa mutemo oyo, that's being silly, that's stupid. Because ukavabvunza izvezvizvi vanokutaurira kuti because vanhu vari kutukirira mutungamiriri wenyika panana YouTube, panana TikTok, papi pamaWhatsApp, ndo nyaya dzavanokutaurira idzodzo. Yeti isi kutukirira takakudzidza kwavari. Ndiri kunyepa here Kuliend? Handisi kunyepa inini. Kana Zimbabwe yese ndikaenda kumusha zvekundomira pachuru kuti naye kutukirira takakunzwepi? Kutukirira takakunzwa during time yana vaMuzenda chaiyo, vachitaura kuti muchangoramba muchingoukura, tichatonga kusvika madhonga amera nyanga, imi muchingoukura. What bugs is a dog? Kana meno makava achihukurawo, kuti kuukura kwavo kunonzi kudii. But isi takanzwa muchikaranga nechishona chedu vachitaura kuti muchange muchingoita saizvozvo, isi tichingotonga kusvika madhonga amera nyanga, imi muchingoukura. Even wakamboimba anoimba nziyo dzekambeni yana Munangarwa aripo, wakataura tichingotonga imi muchingoukura. Kureva kuti vakaudza vanhu kuti vanhu imbwa. So kana vanhu votaurawo futi nyaya dzokuti ivo imbwa, it's not people's problem, it's not people's agenda. Ndio vakauya nazvo, ndo vakazvisumudza kwazvaiva, vakazvitaura kuti munhu unonzi imbwa because unohukura. Isinoziva kuti chinohukura imbwa. Kusaremekedza vakuru kwakatanga naivo, because isu zvatinoziva isusu mutemo wedu wechivanhu unoti kana ini ndikabva ndiri sabhuku mudunhu, ndikabva ndichagona kusiya usabhuku hwakabatwa nomunin'ina wangu. Kana ndisina vanin'ina, ndaita zvokushanya kwandinoenda shanya, my wife vanogona kusara achitoudzwa kuti panapa Nhingi waita chakati, Nhingi waita chakati. Asi kana
mudzimai wangu inini akasara otukwa nomunhu womuraini, kana kuti munin'ina wangu akasara achizvidzwa, munhu iyeye unenge atozvidza sabhuku. Kana ari mambo akapa mufambiri wake mukazvidza akabata nyembe iyoyo, unenge azvidzwa iyeye, unenge atozvidzwa mambo. Meaning to say, munhu anobhadhara mari yokuzvidza mambo, kana dziri mombe, kana kuchinzi kunobhadharwa mombe, anotobhadhara mombe iyoyo. Kana iri mombe ichibhadharwa, inotobhadharwa mombe. Kana achibviswa mbudzi, mutemo uchiti unobviswa mbudzi, unotobviswa mbudzi. But hapanoika mukuru vakabva vakaenda kulivhi, kana kuti vakanga vaendepi vakashanya, vakasiya vapa general vachiwenga kuti ndiwe uchasara uri vice president panguva iyoyo. Isu tinoziva kuti vice president ndipresident. Kana akatobata chinzvimbo icho unogona kutongoita anything. Handiti angaitova pahirosi pashiraini kuti agadzirise rufu rwakarwaitika zvinongoitwa napresident. Ndo zvakanga ari achiita. But takanzwa akunzi chidhanana cheramwena. Takagara isu kwatakanga tiri tichizvinzwa tikati mai we, mukadzi uyu atanga isingaitike, atuka president. Pachauya president uchaoneswa moto. Vakauya vakangonyarara. Saka kutuka vakuru takakunzwa kupi? KuZANU-PF. Saka vasatya zvokuti vanhu vanozonzi ye unotukirira vakuru. Aiwa, ngavatange vabata nechiya chimudhara chinotaura chinonge chichiti ndakazotukwa nepawindo ndichinzi ndatuka mukuru, neivo vaya vekomesarieti vese. Kana vakanzwa munhu anotuka president, don't attack that person, don't go to that person before musati maenda kuna chinomona. Endai kuna chinomona motosvika momutaura kuti wakati chidhanana kuna vice president panguva yaakanga ari president, iwo wakamuti chidhanana cheramwena. Amene waibvirwa paya, kana ivo vachiti ndiri kunyepa, kana kuti vachitaura kuti amene waibvira pakasumuka achimba rwiyo waibvira iyeye wachona chidhanana. Kuno munhu anonzi chidhanana. Chidhanana zvinoreva chidzvinyu. It's a type of dzvinyu kanochera mwena pasi, akagara mumapako semamwe matsvinyu, kanochera mwena, kanozvika maflasha. So it's either kane vhuri rakacheneruka ndokwakacherera mwena, kachitya makondo kanobva kangofananawo nevhu iroro, kachidhanana. Chidhanana chera mwena nguva yapera, achibvira president. Vakanyarara, they didn't say anything. Havana kutaura nomunhu, havana kuuya vakamubvunza. Hatina kunzwa kuti wanzi chinyi, kana pasocial media, kana paZBC, kana mumapepa, muHerald, kana kugazeti, kana kupi. We heard nothing. Saka takabva tatozviziva kuti mukuru wenyika anotukirirwa. Anogona kuudzwa chero yawamuitira wada yese yese, zvangofanana nokuna naAmericavo nokuna naSouth Africa, wokuti vanongochallenjwa at will. Saka izvizvi amene kuti vanotye isati tinongotedzera zvavanoita ivo. Handito bato riri kutonga, ndiro bato riri kutonga. Zvarinoita iroro ndo zvatinoriteedzera izvozvo. Vakuru varungu vane tsumo inoti if you are in Rome, do as what the Romans do. Isusu we are in Rome. Who is Rome? Rome is ZANU-PF. We are doing as what the Romans do. Vakuru vachitukirirwa nesu techituka. Vana Mutsvango vanosira vachituka vice president. Mutsvango haana chinzvimbo chokutuka vice president, achitaura kuti panofana kuitwa elo anesa ara, haagoni chirungu, haana kudzidza. Takutonzwa navo kuti mukuru unotukwa saizvo. Asi izvo zvatinoziva ndezvokuti vice president ndipresident, tinomuremekedza somukuru akabata nyika, nokuti ndiye anopanana maadvice napresident. Ndiye kuita president hauvhoterwi, unotosarudzwa napresident. Kuita vice president hauvhoterwi, unotosarudzwa napresident kunzi uya panapa ugare pasaiti, ndiwo uchandibatsira. Saka naariwo akavimba achigara naye pasaiti vachibatsirana, iwowo muti chidhanana cheramwena, iwowo muti haana kudzidza, idofo, wakazodai. Takazvinzwa kwavari. Ivo ndo vanotukirira, ndo vari kutukirana nhasi. Vana uyu tungwarana nhasi vanenge vachingoshauta, vachingotuka, vachingotukirira. Tinonzwa kwamuri varume, musatya kutukwa pasocial media, because pasocial media tinotaura zvatakadzidziswa.
hakuna munhu akambozombonzi aita nhumbu inoti ndiri kuda American gulash, nokuti haizivi kuti American gulash chii. Mai venhumbu havazi kuti American gulash chii. Saka uchatonzwa chinzi iyi nhumbu inokara doro, iyi nhumbu inokara nyama, nokuti ndo zvinowanikwa muZimbabwe, haikari zvinowanikwa kuAmerica nokuti haizvizivi. Nevana havadzidzi tsika dzinobva kuno mumwe musha nokuti havazvizivi, vanotodzidza tsika dzevakuru vavo. Saka imi vakuru ndimi vatuki, tisu tinotukirirawo tichitedzera vana baba vedu. Handi ndimi vana baba here pari zvino iko zvinezvi? Ndimi vana baba ndimi muri kutonga. Matyirei kutukwa, matyirei kuchalenjwa, isu tichingotedzera zvinoita. Tongodzwa zvinoitaurwa nana Mutsvangwa izvi. Deno imi sababa muchizosumuka, kana kuti imi secommissariat de muchizosimuka moita sezvamaakuda kuita kuna Tungwarara izvi, kuti hatidi kuti uite misangano yauri kuita nokuti commissariat yazviramba. Deno muchizoti kana watuka, imimi munoenda mondosvika mochallenja munhu iyeye, momutaura kuti wakazvitaurire, but munonyarara, mongozomirira kana kwatuka wamunangarwa chete. Saka makatudzwa kuti ndiwo baba vega panapa, vakakuudza kuti ndiwo baba vega ndiani? Ivo ndo zvavanokuudza. Imi ndo zvamuri kuudza vana heremi kuti imi ndimi mega baba, nemadzenyu hamusi mega baba. That's not it. Hamugoni kuita baba muri mega. Zimbabwe ino yese moita mimi mega baba. Vamwe vese saka voita vakadzi, voita samai vanonzi mai ani vanongochinyuka vaya, murume anozvidzora makeup achipfeka madresi achiringinyuka, uyo akatonyatsotaridza kuti angochani chaiyo. Isusu unoreva kuti vamwe varume vese adzavangochani, imi ndimi mega mababa. Nema, that's bullshit. Hatiteereri shina yakadaro iyoyo. Tinototeerera zvinotaurwa nana baba. Vana baba vese kana mavaremekeza vana baba vese, nyika maakutoidzidzisa zvisizvo so far, because isu takakura takakura tichiudzwa kuti munhu wese ane zera nababa vako ndi baba vako, ane zera namukoma wako mukoma wako, but imi maakungoti baba ndi one. That's bush, that's never. Izvozvo musafa makadzidzisa vanhu zvamaakudzidzisa vanhu izvozvo, hazvisizvo. Vamwe vese ndivana babavo. Hakuna kuti kana takuti baba imi maakutongoti ndimi mega. This is the reason why uchiona vanhu vachirwa, vanorwa vese, wangorwa wese anorwa muzita renyu. Muda kusvibisa vamunangarwa, muda kutora chigaro chavo. Chigaro chachisi chavo. For your own information, chigaro chenyika chinogona kugarwa kana nani zvake abva kumarau uko akatombopenga kuita benzi akavhutirwa nevanhu can be the president. Hachisi chavo. Musasura muchinetsana vana Tungwarara naTagwire muchifungidzira kuti zvinozonzi chigaro chavo. Chigaro chavo vakabva kupi nacho? Pavakanga vasipo ivo chakanga chakagarwa nani? Kana chiri chavo vakanga vakachipani? Zvakanga pakagara Smith achitonga nyika ineyi, vakanga vakaregerei kuti ibva pachigaro chavo munangaro? Ndechemunhu wese anenge angogona kutonga, atendekwa nomunhu waMwari. Musasura muita basa rokuuraya vanhu. Ndosaka muchizoona nhoro dzichimanya dzichipinda murodhi dzichimanyira izvozvo. Ameno vabva imi vapana vezvivhitivhiti, we are warning you, imi vakomana vane zvivhitivhiti, if especially iwe 24/7 ameno iwewe 24/7 wakunyanya kunyepa iwe. Takatamboti tazorora kuna Gambakwe, Gambakwe wadzikama mazuva anaya. Iwe mfana iwe, beware iwe mfana iwe, unonyepa stereki iwewe. Waitaura zvokuti masoja akandoungana kutipe mapictures achona. Munhu akakuudza yeye ngaatipe mapictures acho. Imi vanhu vejudiciary nemi wakaisa mutemo we fuck off. Tiri kuda proof yezvinhu zvichitaurwa zviya ndezvenyu izvozvo. Ndemitemo yekumba kwenyu iyoyo yamuri kutaura yekuti mimi munotaura kuti vanhu havafani kuudzana zvinenge zvichiitika. Muri kuda kusora muchimamira panze pamhene vanhu vakatarisa, motadza kuzonzi ndiwo wamama uyu, ndiwo wamamira apa uyu. Muri vakuru. Kana muri vakuru itai zvakanaka zvokuti kana mukatorwa muri kumbotyei. Itai zvakanaka zvokuti chero ukatorwa uchiita zvaunenge uchiita unoziva kuti zvakanaka. Kana dai muchiziva kuti munoita zvakanaka, imimi mungadai musingambopopoti, musingambovharisi masocial media.
Why? Because mune muchiziva kuti chero akanditora ndiri papi ndendichita zvakanaka. Munotamba maringinyu muchiringinyuka night club muri mapresident, muri mavice president, muri maministers, muchiita basa rokutora zvivana mugwerumu muchindorara nazvo uko zvichiita nhumbu, muchimitisa zvivana. Hamuchadi kutorwa pamune muchitupika tuvana paya moti wangoonekwa achitora unofanira kusungwa. Munotyei mimi kana musina chamunokanganisa, kana muchitonga zvijekerere, kana muchitonga zvinhu zviri flat? Muri kutyei kuti vanhu vakutorei? Totokufarireka kutora indambotorawo president vachidarika apa mune mafurwa nepfute. If camera is just a camera, haiurai munhu. Bvisai marara emutemo yamuri kutiisira panapa kutiraramisa nguva yana Rhodes isu tiri munguva yana Munangarwa. Nguva yana Munangarwa ndo zviripo izvi. Iyi parejimu yaMunangarwa ndo mupenyu hwatiri kurarama hwokutorana mapicture. Torwai mapicture. Kana muri vanhu vari straight forward, be there and be taken. If you don't want, be straight forward. Musatongwa. Isakaona kuGermany, kuna uyo kuGermany, it's Europe. Kwandakaona one of the countries vachitora president vachimuendesa kukoti nokuda kwokudhaya musoro. Kuti wadhaya musoro just because wachena wakudhaya musoro kuti urambe uri vhudzi rakasvibira. Say he was taken to court. Wati imi zvamuri kuita izvezvi zvamunosora muchiita izvo zvokuti sora chikuvhoterai tapedza kuvhoterai maakutorana moita basa rokuti bvisira mapresident maministers edu atakavhotera maakuabvisa maMPs edu, maakuabvisa moti hamuvadi mova recall imimi movabvisa. Chavangu Satani weRoma, tichakubata. Izvi zvichapera izvi. Simba rese richapera chavangu. Tichakubata chete chavangu. Uchataura kuti chawakaita chii? Makazvirega zvichiitika imisa president. Hamudu zvese zvetinge chizviziva muchituta yeZBC yamuri kubatira vanhu dzimari isina chairi kuita. ZBC iri kutiudza nyaya dzei? Zokusara chingoona imi kana mukabva pano mukaenda kuSingapore, vhiki yese inopera muchingobuda imi muchingofamba muri kuSingapore. Ndo development iyoyo. Ndo zvatingaswera takamirira isu svina kuswera chiona svina paZBC iyoyo tichiteerera manhema dzamune muchitaurira idzodzo dzokuti panobatwa chivhayo negold imi munoya morambidza moti ngazvisapublishiwa. Tingadai chizviziva nhasi panapa kuti chivhayo unobatwa nemagold inokwana nyika yese for 1.3 billion ibudget yenyika for 2 years kayai. Makarenda maviriwo ayaya achibatwa ainewo naye iyoyo. Makanyarira imimi. What was your comment as the president? What did you comment? Makataura kuti chii? Tinoziva kuti muri kufara nazvo here kana kuti hamusi kufara nazvo. Vanhu zvamakabvunzwai mukati is he in front of me? Mukazvipukuta kudai kuti uri papi in front of me. Nhasi hoyo abatwa nezvaabatwa ainazvo izvi. Tazvinzwa isuwo vari kuno kuSouth Africa kuti ndo zvaabatwa ainazvo. What is your comment now? Kana musi muri kutamba frandi yake. Nhasi tiudzei imi sababa kuti ndatsamwa chaizvo nokuti ndasingazi kuti mwana uyu ndo zvaari, kana kuti ndiri kufara nazvo because ndini ndakamupa. Taurai mubude pachena. Hakuna kuramba makada chimumumu zvenhema zvenyu zvokuita chimumumu izvi. Moda kuti vanhu vasataura pamasocial media kuti maita chimumumu mavharwa muromo. Ndosaka vanhu social media isisu ichitibatsira. Why? Because tinoziva kuti imiko zvino muri papi. Imiko zvino pamuri panapa, pamuri iko zvino as it is. Unhu hwenyu noutungamiriri hwenyu hwakadhakwa. Hahugoni kukondorora vanhu vanoita huori kuti nyika iparare semapararira yaita. Vanokonzeresa hamugoni kuvakondorora. You keep quiet as if imimi hamusi chinhu kana kuti hamuzivi. Imi muri murume mukuru akadaro. Muri murume mukuru pakubarwa. Murume mukuru pakutungamirira. Kunzi unotungamirira nyika, wakabata nyika. Mobva maita zvamuri kuita izvozvo. Totarisira izvozvo kuti munotadza kukomenda munhu abatwa nemadiamonds akawanda, nemari yakawanda, negold rakawanda kudaro mumba make. IRBZ here. Musada kutivharira zvinhu zvatinonzwa isu.
tiri kutovada vana YouTube. Instead mutonge mimi murimi munototi mwana wenyu izvi zvinoitisa mari izvi pindawo o mari vhura chako chivhitivhiti. Muri kuramba mototi vanhu vavharwe kuvhara technology. Imi vanenge vachidaidzira kuti uyai muone nyika yedu iri kudevelopa, tine development isingaiti president vari kudevelopa. Izvezvi development iyo yokubhana ma-stations idevelopment iyo. Ndo development yamunoti development kwenyu kuZANU-PF iyo yokubhana kubhana zvivhitivhiti zvinoita kuti vanhu vamuke njere vaone kuti chii vachidzidzisana. Magroups hamumadi, WhatsApp hamuidi, YouTube hamudi, hamuna chamuri kuda. Dzimwe nyika dziri kutoisa wifi pese pese, chero kwawaenda unowana unongobata wifi, unenge wakangotobata wifi yakafanana nemweya wekufema wifi kune dzimwe nyika. Imi muri kutobvisa. Saka development yamuri kureva ndeipi imimi kana muchitaura kuti president vari kuita development? Kana zvakaitwa nevamwe vakaisa mitemo iyoyo, imimi somukuru chibudai muchiti hakuna iyoyo, vana ngavaitei, tiri kuda development munyika, vana ngavanzwe zvivhitivhiti zvavanoda nemari dzavo. Tiri kutenga data kaisuka tikauya kuZimbabwe kuya richidhura futi, muchidhurisira vanhu zvinhu zvakangochipa kune dzimwe nyika, muchinyepera vanhu kuti mune masanctions. Tiudzei dutu replatinum risina kutengwa nokuti muri pamasanctions. Vana Chivhai vanotengesera kupi magoridhe avakanga vakaisa mupaka namio? Musati inyangadza imimi.